Magadi. Magadi. Magasuno kotara nenere. Avarore moko. Magadi. T Freddy, Magadi. Are you free to talk to me? Yes. Are you sure? Yes. Avarore moko. Mazuano taakubvunzaka kuti munhu ada kutaurwa naye here. Nokuti nyika ino yazara vanhu vakungofunga kuti maprofits ane mari. Anonzi wakuda kueneka lawsuit kuti ndakazoprofitwa. Saka tichikubvunza kuti are you free to talk to me? Nyasha dziwanzwa kuupenyu hwenyu. Muri chine chi? Sisi nemningini. Muombe ndoba? Yeah. Ndizvo? Vemudumbu? Munondinyepera. Pane vamunoziva here vanonzi vekwamoyo? Ndiani? Ndo vekumba kwana baba wangu. Ndoko wakakurira here kwamoyo? Aiwa. Ko saka Evelina anenge adani? Ndini. Saka Tino anenge adani? Ndini. Ndini. Saka une mazita mangani? 2. Saka wanongwa ka. Wakambonzwa munanzi Brandon here? Chii chako? Mwana wangu. So are you my wife? No. Where is your husband? Pasara kumba. Now ndoda kuti uteerere nyaya iri panapa iwe. Chekutanga ndechekuti zvinhu hazvina kufambira zvakanaka. Ndizvozvo. Everything that you are touching with your hands is upside down. Sure. Wakamboita zveonline here? Yes. And what happened? Pa program yataita online. Vamwe vese vandaive navo mugroup vakakwanisa kuwithdraw mari yavo. Inini ndandainvesta nemamistakes andakangoerekana ndangoita. Account ndobva yafriziwa. Then ndakabva ndaopena futi account ndichibhadhara mafine ndandanzi ndibhadhare. Saka isati yafriziwa pandakaita mistake. Ndakabva ndatraya kuwithdraw balance yange yasara ndokukwanisa kubudisa $8. Alright, wakangwa investor mari at first? At first inenge yanga iri 469. 469. Yes. Uchifanira kuzotora iri 818. Chokwadi. Ndobva once you are supposed to take it in, waifanira kuitora katatu. Yes. Kuti pekutanga ubudisa $8. Ndizvozvo. Page 2 $400. Ndizvozvo. Page 3 $410. Ndizvozvo. I'm just going to restore your business. Amen, Prophet. I don't know your business, I don't want to know it. But kune chinonzi score bar here. Ichokwadi. So yako iri pass. Iri pass yes. 97. Chokwadi. It's supposed to be 100. Yes. Now, ndine zvimwe zvandanzi ndikubatsire zvakare. Kana ndikati Freddy ndechida kuti chii? Reva mwana wangu na tezvara vangu at the same time. Ndosaka ndandabvunza kuti are you my wife or not? Andirasike. Dai wanga wakangwara uchiprofitwa ungadai wamhanya. Nokuti you know my surname. Ngoti aiwa Freddy mwana. Ndozvinoita akangwarira kuprofitwa. If you don't answer or respond to a prophet, anonomira obva aregedza ake kuprofita. Yachida kuprofita ana Freddy nana Brandon. Mamarasikaka? Ndochikisa. Ndangonzwa kunwirira fish kunge matemba chii? Ndobva ukariba. Ndoda kuti kana wadzokera kukariba unovataurira kuti wasangana naFreddy. Amen. Live and direct. Amen. Agadzirisa nyaya dzebusiness rangu. Amen.
ndiyatenda. Pandataura nyaya yekuti ndiri kunzwa fisha ndakutyisidzira nekuti zvawafunga ndazviziva pataiso zvandoda kutaura. Wakanzi mudumbu mako mune problem yacho haisati yanyatsozikwana. Vanoti chi munocheka ndozviziva, asi ndiri kutaura nyaya yepandanzwa. Pandati ndanzwa kunuhwa ndosaka ndati wakanzi mudumbu mako munei. Ndakanzi ma-acids. Ko ukageza mazino, what happens? Ndite kana 30 minutes mune makutonuhwa. Ndo zvandinoda kukubatsira nokuti Jehovha vati vakusunungura nhasi nezita raJesu. Amen, Prophet. You are free. Amen, I receive. Mazvinzwa? Amen. Koyotaura chaundoda kuti ndikuitire kai? Enda kuchikoro. Enda. Uri kuregerere? Mari. Ukatozoramba uchitaura unopedzera utozoibuda uriwe. Itasowa maoko ndikunamatire. Mese. Release them right now. Nezita raJesu. Amen. Spiritual Spectacles Nights, Pungwe, na Prophet T Freddy, their Goodness and Mercy Ministry. Nemuswe Friday, 29 August 2025, by Goodness and Mercy Ministries. Kona High Glen Road, na Mushayabande Road, Glenora B, Harare. Maudzana kuti munhu wese ari kukokwa ku Spiritual Spectacles Night kubva nengwadza 9 manheru kusvika kwaedza iPungwe. Muswe Friday 29 August 2025, tina Prophet T Freddy pa Spiritual Spectacles Night iPungwe. Kuti munzwe zvizere, fonai pa 0712 528 094 kana pa 0778 059 270. Prophet T Freddy vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.